ndine mukanya kuno mning'ina ndati ndikutaurire kuti aiwa haikona kusvibisa zita rangu kana aiwikirewo zvauri kuita kana uchiona iwe zviri zvinhu zvakanaka unongoita chinyararise haikona kuinzvorwa zita rangu kwete handidi kuti musvibise zita rangu muchitaura zvemanga nezvavo inini handikuzive handisati ndambosangana newe uri munhu wandinongonzwawo nenews asi inini handikuvenge kwete handikuvengere mabasa ako kana anything to do nezvauri kutaura aiwa please siyana nezita rangu musatambe nezita rangu kwete ina handidi zvangu kuti ndiinvolvwe nenyaya dzenyu idzi kana Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secret. Kana karike kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Subscriber, don't forget to comment and share this video nasi Mure Zimbabwe. Tapigirai nyaya yabulitswa Zimbabwean legendary musician Thomas Mapumo uyo ari exiled in the United States kumakore akati one day abuda achiresponda to the local business tycoon Wicknell Chivayo. Abuda Thomas Mapumo achiudza Wicknell Chivayo to leave him alone. Achitaura chiti ngaaminde his own business. Achitaura chiti he doesn't care about the 700,000 offer and package. It will include imba nemota necash Mure Zimbabwe. Zvakabuda mushure mekunge Newsbox yakabuda ichitaura kuti Wicknell Chivayo akaposta pa social media achitaura yachiti manager waMapumo yanonzi Sam Mataure akataura achiti Mapumo is reconsidering the offer mushure mekunge ambobuda achiti haasi kuda mari neimba zvakapromiswa naChivayo. Manager wake ainzi akabuda achitaura achiti Mapumo was now reconsidering the offer Mure Zimbabwe. So Wicknell Chivayo akabuda achitaura achiti Mapumo is welcome muno muZimbabwe. Zvinokufadza Mapumo izvozvo Wicknell Chivayo achibudisa mascreenshots achitaura achiti Mapumo vavakuda offer yeimba yavakapiwa naWicknell. Vakabuda Thomas Mapumo achitaura achiti hello Wicknell, it's Mukanya here, young brother. Thought I should tell you to please that's mentioning my name. Leave me alone. If you think what you're doing is good for you, go ahead without involving my name. Don't show you my reputation talking nonsense about me. I don't know you and I have never met you. I just hear about you on the news. I don't hate you, but leave me alone. Don't play with my name. Don't involve me in your stuff. I don't want to be trade insults with you, Wicknell. You are too young for me to be dealing with. I'm 70 years old now, and I cannot be seen trading insults with you, Wicknell. I ask you again to leave me alone. Ndozvakabuda achitaurwa na Thomas Mapumo Mure Zimbabwe. Achitaura iye achiti haasi kuda offer yaakapiwa. Ndafunga pane audio yaakamboposta Thomas Mapumo achitaura achiti instead of maoffers aari kupiwa neZANU-PF achiti ZANU-PF ngaimpe mota dzake dzaakatorerwa during the Robert Mugabe era Mure Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoona sei. There's an audio circulator pa social media ndatoda kuti munzwe mobva madza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hello, Wicknell. Ndine mukanya kuno mning'ina ndati ndikutaurire kuti aiwa haikona kusvibisa zita rangu kana aiwikirewo zvauri kuita kana uchiona iwe zviri zvinhu zvakanaka unongoita chinyararise haikona kuinzvorwa zita rangu kwete handidi kuti musvibise zita rangu muchitaura zvemanga nezvavo inini handikuzive handisati ndambosangana newe uri munhu wandinongonzwawo nenews asi inini handikuvenge kwete handikuvengere mabasa ako kana anything to do nezvauri kutaura aiwa please siyana nezita rangu musatambe nezita rangu kwete ina handidi zvangu kuti ndiinvolvwe nenyaya dzenyu idzi
kana dziri nyaya dzenyu itirai ikoko kwamuri ikoko, musameshede zita rangu kwete. Handidi kutukana newe Wikineo. Uri mwana mudiki kwazvo kwandiri. Ndine makore akawanda, ndakuma 78 years zvinezvi. Saka kuti nditukane nemwana anenge iwewe handidi zvangu, asi ndiri kukumbirisa kuti Wikineo, dai wasiyana nezita rangu, usatauri nezita rangu kwete. Ndinonzwa kuti unofarira mumhanzi yangu, tongogumira ipapo, usataure zvimwe zvakawanda kwete. Hatiregei kutaura zvakawanda, musasvibise zita rangu kwete Wikineo. Ini handidi kutukana newe kwete, ende handidi kushore nezvauri kuita. Kana uchiona iwe zviri right, that's okay. Handipokane nezvauri kuita ini kwete, asi ndatisiyana nezita rangu. Handidi kuti mungotaura zita rangu pese pese. I don't want to be involved nenyaya dzenyu idzi. Please, ndapota hangu, dai mandiregererawo, masiyana nezita rangu Wikineo. Ina handikuzive, ndinongonzwa uchitaurwa zita rako, handisati ndambosangana newe, handisati ndambokuona. Saka ngatigumire ipapo Wikineo, wondinyara, usataure zita rangu kwete. Handidi zvangu kuti ndiwe involved nenyaya dzenyu idzi. Aiwa, siyanai neni, zvandiri ndo zvandiri. Saka ndirokukumbirisa Wikineo, mwana wamai, kuti dai wasiyana nezita rangu, handidi zvangu. Zvese zvaunonzanzi Wikineo wonzi Thomas Mapfumo, handidi zvangu zuva zvinhu zvakadaro izvi. Handina zvandakakuitira ini, handina zvandakakutadzira kwete Wikineo. Kana uri munhu uchisisa mwana wamai, ndoda kuti usiyane nezita rangu. Handidi kuti I don't want to be involved nenyaya dzenyu idzi kwete. Siyanai neni, ndisiyei ndakadaro. Ndatenda hangu Wikineo. Bye bye. Ndati ndikutaurirei stori yangu yakaita kuti ndiuye kuno kuAmerica. Chinhu chakandiudza kuno kuAmerica, vana vangu. Ndaida kuti vana vangu vapedzese education yavo zvakanaka, vari munyika ine runyararo. Saka ndosaka ndakauya kuno. Izvino ndatoo citizen yekuAmerica. Ndoda kukutaurirai kuti chakandibvisa kumusha uku chii. Munonzwa ichinzi hanzi Wikineo aida kunditengera mota, nekunditengera imba, nekundipa mari. Kwete, hazvisiri izvo zvinhu izvi zvandinoda kwete. Wikineo kana ari munhu wevanhu, ngaape mari yake kuvanhu vanoshupika. Inini handisi kushupika kwete. Ini chandiri kuda, ndiri kuda motikari dzangu dzakatorwa. Ndine motikari dzangu dzinoita 5 dzakatorwa nehurumende. Zvakaitika ndezvizvi.